Tienda kazi iwe takumbokuatisa pachipandri ndokuti usiye weti. Ukazwa zvimhepo zvinenge zvichichaya pasi pedhoa unosiya chete weti awati. Ah, ndochotanga wata pachipandri paya ndichingoita. Uchoti ya mudhara uchouya he uchoti ndine plan. Kuti usitosiya zvachose weti unofana kudzvuta weti yako yacho. Ukapinda mutoilet wakuita weti wodzvuta. NaMwari udai ndakaite mwedzi ndisingaryi. Zvosemesa. Asi kwai shungu dzai dziri dzekudiniwo? Cause ndaisingaiti nekuda. Shungu dzai dziri dzekudawo kudini? Kusiya. Ndochozi, aiwo zvako zvanyanya hazvisiyiki. Saka iwo kuti usiye manje, iyi ndo last option. Tora chisaka. Mona chitambo chesaka chaya chachi masaga momazi. Chitambo chacho chaya. Chozi unopombera chikanda animoona e, pasikarudzi yechirume. Chikanda chemberi chaya. Ndo chobopwa. Chosungwa. Worara wakachisunga. Eh. Weti yakazouya ndakarara ndiri muhope yochibuda yega yajaira kubuda. Chochoite chibharuma akupenya kunge kunge chigubhu ichi kuite chibharuma kumberi uko. Weti ya wotoona netsinga hei ndorwadziwa chisaka chiya hachichadi kubva kuda kuchidai kuda kuchidai chisaka chiya achidi kubva ndakutoda kufenda ndochopinda mukitchen kutora banga tirega ndidii ndibhovoze chibharuma cheye chidini chiputike hacho kuitira kuti weti ibude. Ii ndakarwadziwa, handina hangu kuzobaya because chakazoramba chichisimba chichisimba kusvika chazongorasa kasaga kaya kaya manje kuti mbu. Ndofunga ndakarova about 3 months ndechingorwadziwa. Handizivi chini chandakaita uchoti hausi kurara. Rara wakamira wakandigadha. Ndikangokuona wakarara ndiri kuchaya ende ndaitya kuchayiwa. Ndochomira usiku hwese ndakamira mukona ndichikotsira ndichisimuka 7 o'clock dzemakuseni dzichitochaya ndichibuda ndichitopfeka uniform kuenda he kuchikoro. Ipapo ndiri kufanirwa kunge ndichindodzidza. Paichaiwa munhu, pairohwa munhu mambama chaiyo chaiyo. Wamborohwa mbama ufunga kuti ufunga kuti urohwa nemapuranga ari mambama mauri kuchaiwa zvekuti dama rangu iri rakazosvika pakutoti handichakwenyi ratinda harichazwi chiro. Saka ndaitomboti ndikazi gwa ndotoramba ndakatenza kana kutozwa kurwadziwa side iri risinganyanyorohwa because rainyanyorohwa ngeri.